Yezvamuriko kudenga Mwari Baba, itutumireiwo munyaradzi. Yezvamuriko kudenga Mwari Baba, itutumireiwo munyaradzi. Yezvamuriko kudenga Mwari Baba, yetitumireiwo munyaradzi. Zvamuriko kudenga Mwari Baba, yetitumireiwo munyaradzi. Zvamuriko kudenga Mwari Baba, yetitumireiwo munyaradzi. Amen. Munotendwa imba ino yevanhu vatema. Mamuka zuva iri resvondo muchirongedzera kuenda muzuva rekunamata Mwari. Saka zvavariko kudenga Mwari Baba dai vatumira nyika munyaradzi kuti vapinde mutsika huru yekunamata yakanzi Friday pasi. Saka ndiri kutenda imba yevanhu vatema kuti ishongedzwe hanzvu yekuenda. Vanhu havaendi kudenga vachikanganwa Friday pasi pano. Vanhu havaendi kudenga vane uso hwakabhodhana vachiri majimbri pasi. Vakanzi ivavo vanoswaturwa nedare ramambo Jakobo. Saka vanhu vakamiririrwa nedare ramambo kuti vaende kudenga vaine uso humwe chete. Saka tiri kuti zvamuriko kudenga Mwari chitumira mweya munyaradzi pasi. Nyika zvayava gwenga pasi inopiwa mununuri nemabvi ekunamata akambofemberwa gore riye netsvimbo mutauro ichiti Boni River Risheni, Boni River Blood, takabarwa tiri ropa, tiri vechiposhi mune vakatumwa, chimbo dzevakatumwa tisita gukuchira. Chimbo mutauro yakati, vhumba miro munamato. Vanhu vakanzi vanotsvaga hondowe nekufumukira munamato. Vachinamata kuti izwi ravo rivamiririre. Saka tiri kuti, vanhu kana vachiri majimbiri pasi, vanhu kana vasati vane nyaya yaMwari, ivavo vakanzi vanomhanyira makirawo majorodhani, reza netsono nehapa. Vakanzi ivavo zvirema nemapofu, ivavo vanotsvagwa neBhetsaida raYakobe kuti vasvike vaparidzwe. Saka tiri kutaura kuti vakamiririrwa nedare ramambo, ivavo kuti vataurirwe vaende kudenga iro rakanzi denga rake Abrahama, denga raIsaka naJakobo, riri kuriridza kumirira vanhu kuti vaende. Saka izvi raiti chitenhero nguva yakwana. Vanhu vari kutenherwa mutsinga yekunamata kuti vave rudzi. Saka hatati tiise nyaya pfupi kuti idi vari kuenda muzuva resvondo, endai mazuva ose ndeyekunamata. Achauya murevhuri pasi. Izwi rakanga richireva richiti vari kuuya varidzi vematare kuzotaura. Saka rakanzi ose mazuva achaenzaniswa nemunamato waAbrahama ndio chatina vanhu mutsinga yekunamata. Saka uyu munamato waAbrahama uyu wakanzi vanhu havautangire mugungano. Vakanzi vanotangira mumamanda nemumisha yavo. Vanenge vachimukira munamato vari kutsvaga tsika yedenga kuti igare pakati pavo. Saka tanga tichiti chete yezvamuriko kudenga Mwari Baba, yetitumireiwo munyaradzi. Yezvamuriko kudenga Mwari Baba, yetitumireiwo munyaradzi. Amen.